avo bambawo vanongozhambatata nenyaya yekutadza kusenza, kutadza kuzvimirira semunhu wechirume, vanozhambatata nekunanzva pasi pebhutsu dzevamwe varume, vanonamata vanhu, vanotaura zita raMwari pasi petsoka dzaMunangagwa. Ngavatigarire pasi zvavo, ngavatigarire zvavo pasi, ngavatiitire steady, ngavatiitire steady. Toda kuvapindura nekuti isusu hatingazviti tiri revolution yekutya vanhu. Isusu handitika, kana taakutotanga kutodzidzira kutoita zvinhu izvozvo tinenge taakutokanganisa. Zvitori nani kutoregedza revolution yacho. Handiti hatisi panguva yekuti hanzi tine munhu watinoti hanzi unotya nekuti une vanhu vawakambouraya. Tinozviziva kuti makatombouraya. Kana Daniel Garwe izvozvi tichitotaura, pane nyaya ine matsimba manyoro yekutoponda kwake mumwe munhu, memba yeZanu PF. Asi izvozvo hazvitadzise vaGeza kutaura zvavanoda pamusoro paMunangagwa. Iwewe mudhara iwewe unozvitiriwe anti-presidential criticism, what anti-president criticism. Rega dzati kutaurire shamwari. Geza wari kuswera uchishama kuita ngo uchatsemuka muromo unge uchaputika musoro. Geza haasi ega. Wazvinzwa? Chero ukazhamba ukaita sei, chero ukatyisidzira vanhu ukadiko, chero ukaita tsvina pamberi pevanhu mudhara, izvozvo hazvisi kuzombofa zvakamisa vaGeza kuuya vachizotaurira purezidendi wako iye anokurwadza iye kuti ibva pachigaro. Handiti mazvinzwa here vedepartment re-anti-president criticism, anti-presidential criticism, what atabasa nazvezvo. Hakuna chikwata chinopiwa zita iroro munyika ipi zvayo. Zvatangira munyika yeZimbabwe kuti kune vanhu vanomirira kukritisizwa kwapresident. Iyo constitution ichitaura kuti president, citizens have a right to criticize the president once the president is getting out of hand. Anofanirwa kuti apiwe hunhu, adzoswe nemacriticisms. Iwo wotaura kuti hanzi anti-presidential criticism. Futsek. Wazvinzwa? Hatidi kuti tive nevanhu vanonzi vanotyisa munyika isusu. Ndo zvinhu zvatiri, ndo vanhu vatiri kuramba ivava. Ndati ndinyatso kukunanga iwo. Handiti wazvinzwa? Geza achataura, and this audio is going to be shorter than all the audios I sent here. Tichataura, Geza achataura. Achitonanga zita. Kwete zvako izvo zvekuda kuintroducer kamutemo kasina kana nebasa rese muchipisa dzimba dzevanhu. Not even to us. Enough is enough. Your time is coming. Your time is around the corner. Iwewe wacho futi nhasi tiripo nekukupindura. Isusu revolution. Geza revolution as a whole. Tati your time is around the corner. Tichazokuda iri kusvika nguva nezuva rekuti umirire mazwi ako iwewe pachezvako iwewe. Just because you think this is for fun, eh? You think this is funny. Uruwa tiri kutamba newe, unofunga kuti people are only there to be persecuted, to be detained, to be killed, to be abducted by you and your bosses. That is what you think. You think this country is owned by your boss. Uchikanganwewo kuti munhu iye azoenda pachigaro chauri kutaura iwe uchiti he president, he atukwe, he azoita sei. Zvakaitwa naGeza. You are very stupid pakutaura zvinhu zvakadaro. You are very stupid. Nhasi ndoda kupindura mudhara iwewe. That is bullshit. You are such an idiot. Munhu anoisa munhu pamberi pevanhu munyika.
vanhu ndo vari pamberi pemunhu munyika kana usingazvizive. Ende kuzvida kana kusazvida, ngati your time is around the corner. Uchazodiwa kuti udzokorodze mazwi ako iwayaya when the time is right. Unyasozotaurira vanhu zvakanaka pamusoro pageza wauri kutaura nezvake nhasi. You think this is a playing game, eh? Ngati ndikupindure. Hatisi kuzombofa takamanikidzwa isusu. Hatisi kuzombofa takamanikidzwa kusubmita kumunhu ari kutiuraya. Hatisi manikidzwe kusubmita kumunhu ari kutiuraya. Munyika munonzi ndemedu isusu. Tonzi nyarara inewe wewe nekachikwata kako nekuti muri kupiwa mari. Muchidya nemhuri dzenyu, muchidya mari yerufu rwaitaidza mara rufu rwa Blessing Ali, rwa More Blessing Ali. Muchidya mari yerufu rwa Masaya. Muchidya mari yekubhomba dzimba dzaana Jobs Kalana namadzibaba eshanduko. Muchidya mari dzekuvhima Advocate Nelson Chamisa each and every day. Muchidya mari dzekushotesa Comrade Chiwenga every day. Nhasi unoya panapa uine audacity yekutaura uchinanga zita raComrade Bombshell Runesu Gezwa. Wangu. Prepare for your time. Nekuti it is around the corner. Handiti wazvinzwa. Uzomirira mazwi ako iwaya. Nekuti nguva iri kukwana. Atopedza kutaura newe. Izvozvi ndo zvatiri kuramba izvi. Vana veZimbabwe musambofa makatyisidzirwa. Musatyisidzirwe, rambai kutyisidzirwa nekuti ndizvo zvauraya nyika. Ndozvinoita kuti vanhu vafire mukati menyika dzekunze. Ndozvinoita kuti munyika muite nzara. Ndozvinoita kuti vanhu vatadze kuzvitengera motikari, voita motikari dzekunonyengera kumunhu ari kungoburitsa mari yatisingazive kuti why achiita maburitsire iwayo emari. Information iri kubuda yakasiyana-siyana yemasources ekuwanikwa kuri kuitwa mari naWiki Neuchivayo achikampenera vaMunangagwa. Zvakonzeresa kuti vanhu vapiwe nzara, vanhu vave nepoverty yakawandisa stereki, kuti vaende kunopfugama pana Wiki Neuchivayo kuti avatengere motikari nekuvatengera dzimba. Musabvume kumanikidzwa nevanhu vachiti tinokupondai, tinokurovai, tinozodai. Munangagwa is not even anointed to be a president. Kwete. Hakuna munhu akaanointa, hakuna Mwari anomira nemunhu anodeura ropa. Zvake zvekuve nezvimaBible verses achizvipindurudza munzira dzake idzo dzekuda kuti vanhu vabhilive kuti vanhu vanotopiwa simba rekuparadza, kuuraya naMwari kuti vatonge nekudzvanyirira vanhu. Musanyeberwa neZimbabwe. Hakuna zvinhu zvakadaro. Shamwari, Satani wako unotomushandisira havazi vese vanhu vanotya kana kuti vanogona kuparadzwa naSatani. Hatisi tese shamwari, hakuna, harisi rese ropa revanhu. Vamunoitira izvozvo ndivavo. Havazi vese vanhu vachaitwa zvinhu zvauri kutaura iwe uchityisidzira vanhu. Hakuna zvema 20-30 mantra zvenyu, hatidi kana kutombonzwa tsvina idzo. Hatidi zvekuda kumanikidzwa kuti tisubmit isusu muudzvanyiriri. Never. Ndo zvinhu zvatiri kuramba izvozvo. And revolution ika tichatoibuilda. And usingadi uchida uchatoiona ichitokura ichivandudzika. And we are coming for your bosses. Ivavo vauri kuprotecta ivavo. Vauri kufungidzira kuti chavaprotect. Chakuti uva protected tione when the time is ready. And we want you to protect them as you promise. Wazvinzwa? Usamanikidzwe vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe musamanikidzwe.
Nguva yekumanikidzwa yakapfuura, nekuti pakumanikidzwa kwaiitwa vanhu since 1980 hapana chakabuda. Until now vanhu vakutambudzika, vanhu vari kutourayiwa even more mukumanikidzwa imomo. Saka hatidi nyika inomanikidzwa vanhu, and we are not going to submit mupressure yenyu imimi yamuri kuisa matiri isusu muchitimanikidza. Kwete, never, hatibvume zvinhu zvakadaro. Haubudirire, never. Ndauya kuzopindura, ndauya kuzochallenja, ndakamirira revolution. You think you are going to come after us, not knowing that we are the ones who are coming after you? Kupusa kwakadi ikoko. Okay, ngatisangane pakati wangu, ngatisangane pakati. Vanomutsigirira mutsigirei, nyatsokugadzirirai zvombo zvamuri kupiwa muchishandisa shandisai, mainjection zvese nezvamuri kuita gadzirirai. Vamuri kubata muchiabducta tinozviziva kuti murwendo rwekuzvisunungura munofiwa, asi izvozvo we are not going to back down for that.